Thank you for tuning in to Zim News Beat TV with Robert Tapfumaneyi. Sekuru makadii? Tofara. Makadiiwo muzukuru? Tiripo isu, kuri sei kuno? Haa, kuno kwakanaka. Handiti ka? Kwakadiiwo kwaviwa? Haa, kwatabva uku kutsvene. Eh. Tati regai titeere. Ndizvozvo. Tinoziva kuti munguva shoma yapfuura iyi makambopfuurawo nekuofisi kwedu. Ndizvozvo. Tikati mwinyi mwinyi muchitaura mabasa amunoita. Ndizvozvo. Asi takati aiwa sekuru, chinonetsa ndechekuti mazuva ano kwaane matsotsi. Ndizvozvo. Anongouya usikuti ndoita basa rakati, tobva tamuona, obva aenda. Asi ndakavimbisa kuti inini chandinofarira ndechekuti ndione pamusha kana kuti panzvimbo panogara sekuru, Ndizvozvo. kuitira vaya vane zinga vachiti hazvina kufamba mushe, tabirwa, taita sei, ndovati ndinopaziya panogara chi Sekuru. Sekuru ivo vaye. Ndosaka maona tateera kuno Shurugwi kuti ndinyatsopaona ndigutsikane kuti hai, chokwadi ndopanoita se Pavanogara. Pavanogara. So Ah, tinotenda sekuru nekutigamuchirawo. Ah, tinotenda. Handiti ka? Muzukuru. Hongu, toziva kuti mazuva anga ati wandei. Regai titange nekuti murume wandigere naye pazuva ranhasi, kana kuti sekuru vandigere navo pazuva ranhasi, dzinde ravo kwavanoti kumhuri, kudzinza rekwavo ndekupi? Sekuru vamakagara navo, Sekuru Makusha, kudzinza kwavo chaiko kwavakazvagwa kuMwenezi. Mwenezi. Kunonzi kuManyuchi Dam. Right. Tichizotamisiwa neManyuchi Dam, tichienda kuNyajena, kuMasvingo. Right. Ah, sekuru ndokuzoona kuti ah, mombe dzavo nechi nechi hazvichakwani, ndokunge vatamira kuBoli Muhlanguleni, kuChikombedzi. Ndokuzobvako ikoko vouya muno Manhimba. Handiti ka? Eh. Aiwa, tinotenda. Ndinoziva kuti basa riri pamuri sekuru ibasa rechivanhu, Ndizvozvo. rekubatsira vazukuru vane matambudziko akasiyana siyana. Ndizvozvo chaizvo. Kumachechi uku vanoti calling, ya, kana kuti ngoni dzakadzika ndiri pakati. Handiti taenda, vanoti president worship, kana taenda kucrusade, ngoni ndekudzika, ndokubatwa nemweya, ndokutanga kuprofita. Tichitarisa chivanhu chiri pamuri sekuru, chakauyawo sei kuti tizopedza taakutaura pazuva ranhasi kuti sekuru vanobatsira munyaya dzechivanhu? Right, chivanhu ichi chine nhoroondo, muzukuru. Hongu. Chakatanga kuuya nambuya, mbuya vachibva nacho muMozambique. Right, mbuya ndokukura vachiita chivanhu chavo, ndoona, ah, vakura. Pavanga voti haa, iko zvino ndoda kuti ndichizorora, vakaudza mwana wavo Rugohwe, kureva sekuru, "Mwanangu, ini ndichafa nhasi. Utore magona, utize pano, nokuti inini iwewo hauna chaunowana, vanhu vose vakuru kwauri." Ah, ndokubva sekuru vaita saizvozvo. Ko nhingi waendepi, nhingi waendepi, nhingi waendepi? Haana kuwanikwa kusvikira mai vachiregwa vakavigwa. Right, ndokuzobudikira waakutorapa, watosigwa unganga. Right, saka hwadero hwava kuna sekuru vedu. Sekuru ndokuzosiyira baba. Right, ndokudhonza nahwo. Sekubaba vedu vanga vane mhuri yakakura, yakakura chaizvo, inokwana kuva madzimai tingati aisvika kana 14. Aisvika. Inini imba yamai vangu ndiye number 4 kuvakadzi vababa. Right, saka pakaita kuti baba vati, "Hai, ndakura, handichavoni imwe mishonga, handichavoni, ndozogadzirira vanhu nhema. Vakomana, ini handichadi nyangwe zveng'ombe izvi. Dananai mose mugovane ufumi hwangu." Avanhu vakagovana. Kugovana zvokurevesa kuti waipinda umwe neumwe mudanga achibuda nemombe dzake 10, umwe waibuda ne11, umwe ne10. Right, kuburikidza nekungonzi inda kwanhingi undotora ng'ombe dziriko, iwe uchandowanika kune 11, uchati uyu nhingi wakatora 10, aiwa, wototora dzakadaro. Ini handida kupiwa chinhu. Kusvika nanhasi. Right. Baba vakazoronga kuti ah no. Takuda kubika doro rokusiya zvinhu. Ndokubika doro ravo. Ha, ini ndiri kuzvibvunza kuti asi ini handisi mwana wepano. Okay. Ndopavakazobika doro, vabika doro vakati ah vakomana, unganai futi. Basa rangu ndava kusiya kumukomana. Indaipinda chechi. Ah. Ndaiva muprofita waihlisa. Oh. Zvemhando. Eh. Zvitupa zvekunhonga tsono kana achitaura. Zvitupa zvirimo zvemuprofita. Yeah. Right. Eh. Chero vaAndiriasi chaivo vana Dhoriasi Yeah. Vaitovimba kutoti haa uya kana aripo chirairo cho unotoenda kundodlisa akamira magedhi emamai. Eh. Ehe. Ndakazama kuramba kuti haa no hazvigoni hazvigoni kuti ndiinde kudivi remweya Chivanhu. yetsvina iyi. Eh, mweya Chivanhu. yetsvina. Asi zvakaramba. Chivanhu chakauya chete. Hehondi yatanga. Yakazondifambisa kusvika munana Zambia kwese kupi ndakutambura manje. Mukoma ati ah kusiyira mwana muduku isu tiripo. Kavi. Okay. Ndakarohwa musoro waibadza one side. Zheve ikavhara. Zvikanyangara. Asi ndakaramba ndichingofamba kusvikira pandasvika n'anga yakati ah midzimu yangu yaita mudiki handikwanisi kukurapai. Ndasvikira kusvikira ndazondopuwa bhuku ravatete ranga rakanyorwa nababa. Aiwa iwe bva pano wosvika maMutare kuti Manika, Chimoyo, Gondora, Inshobi, Gorongozi. Uchiwa ndakavata, ndakafamba kusvika ma2 dzeusiku tichisvika pamba peimwe n'anga yainzi Fernando. Ha! Fernando wakavhunduka. Ah, wafamba sei mivanhu imi? Wasvika sei pano, wasvika sei pano? Ha! Muno hamufambiwi mutete province, hamufambiwi usiku, mune shumba, mune mhuka dzakaipa, mune hondo. Ndachingofamba ini. Ah, tichipinzwa mudzimba dzavo dziya dziri pamusoro dziya. Tichivata mangwana makuseni ndichimuka. Sekuru vatumawo munhu. Munhu wasvika ikoko ngauye kuno. Zvinova zvakashamisa futi chiremba wandandasvikira uyu. Ya. Tichienda kuGorongozi. Pano ndo pakabva kun'anga nambuya venyu pano. Ndopaiuya baba venyu pano. Ndopandakagadzigwa veni. Ndikaita gore rose ndiripo ndichizodzoka kumusha. Ah, mukoma semunhu anga ane basa rake raanga ajaira kuti aite. Wakazama kuita zvikaramba. Akazama kuita zvikaramba. Iye ndiye wakazotanga kutungamira. Tandoendako namai. Tasvika vatete vaigwara, vatete voti aiwa imba iyi haina kupiwa chinhu. Ende handisini ndakavaroora, vakaroora mai vavo. Mai vavo vakaroorwa nambuya. Saka vanofanira kuti vapiwe mombe dzambuya. Dziriko kumunun'una wangu. Ah, mukoma wakapenga zvokupenga zviya zviya. Kuti iwewe wakatora unganga ukazodii ukazodii. Ah, ndobva isi tasuduka tikandovatawo kwatakandovata. Kwamainini vedu ndokudzoka mangwana makuseni. Ah, ndobva abheja kuti hausviki Gweru. Ndikati haa toda kungoona first go ndakuenda. Kwira mumota yangu svika kuno. Ndakaita kuda almost a week. Ah, tikawa mukoma wadonha neshuga waenda. Ah, un'anga uhu hune nhoroondo. Ndopandakadzidzira kuti hai no. Kuti nditore un'anga hwokuromba kana kurombesa. No, ndoda kutora un'anga hwokutorera munhu akaromba. Okay. Right. Rinova ndo basa randogona manje. Iro ndorigona. Handifungidziri kuti kwai ninge wakaromba uri kuZambia, uri kuMalawi, uri kupi. Handinei nazvo izvozvo. Hai, vakomana vangu vanosvika ipapo. Right, iro ndo randakatora iri. Kwete unouya achiti kwai ndoda kurombera kuti ndiite mari. Hai, hai, handitodi vanhu vanoromba. Ndoda vanhu vanoda kuti zvakarombewa zvibude mukati memhuri. Ndo vanhu vatoda ivavo. Ehe, totori nevanhu vakadaro vatakabatsira zvinhu vanototenda kuti aiwa, mhuri dzedu iko zvino zvambotonhorera mumhuri. Asi semunhu ka, zvogona kutonhorera nhasi, mangwana unenge aendawo kune yake n'anga, wotobvunza kuti, "Sekuru, ndakashayiwa pillow yangu panapa, ndoita sei?" Saka zvoda kuti timboshanda. Tikashanda nemunhu wakadaro, tee tichida 3 months tiinaye achitora maripoti ake kuti kwakamira sei, kwakamira sei, because isu Chitatu, Svondo tee tichingopa maripoti chete, asi bhadhagwe kupiwa ripoti yako. Ndimi mune muri kuHarare uko, "Sekuru, ndoda kuwa ripoti yangu kuti yakamira sei." For sure tinotoipiwa ripoti yenyu kuti ripoti yenyu yakamira yakadai, yakadai, yakadai. Munhu uya ari kufunga kundotora zvimwe akadai, akadai, akadai. Right, tinawo magona edu ari pano apa. Rokuti kana ndichitaura iro rinenge richindiudza. Ifoni iyo yave remote. Ehe. Kuchichangani vakati chimwani nechimwani chilava remote. Iwe ukaronga kuti ndingitoda kumuuraya, uyawo kana ane remote yake akaibatawo akapresa, iwe ndo unogona kutanga kuita sezvakaita mukoma wangu. Ehe, saka tee tisingakurudziri zvinhu zvakadaro. Tichikurudzira kuti vanhu ngavarege kuromba, vanhu ngavarege kuita zvinhu zvokuurayana. Haa, yamunoti back to sender yeye yakanaka, asi yakaipa. Haidi kuti iwe uite munhu wokubaya. Ah, usaita munhu wokubaya. Torai zvinhu zvaanazvo zvaanoshandisa. Ndimwi ipapapa mune wachi yenyu iyo, moikurura muchivata, muvati newachi. Ndizvozvo. Muneisa. Mangwana makuseni mongomuka, wachi haipo, hembe haipo. Munowa sei? Ndovhunduka. Munorohwa nehana, kutosiroka chaiko kuti, "Ah, hembe yandakakurapa yakaenda kuri?" Ndo zvinoitwa munhu izvi. Tichida kuti hembe yenyu mozoitora pano, hazvinoitika izvi. Mangwana makuseni muri kuHarare, toti uya mutore hembe yenyu. Ha, takakura tichizviona zvichiitika. Ngati dhara wangu wakambopikisana noumwe murume padoro. "He, chichi, ndokubira ini, he, chichi, zvikadidi?" Akati, "Ha, iwewe ndiwo chamuka uchizotora masaga emhunga yako iri mudura kumba kwangu." For sure wakamuka achizoitora makuseni, vanzi, "Chiuya utore mhunga yako kunouya nekoro." Anoona. Zviri simple, kwete kukwera muchigwisana, muchidini, muchidini, muchinetsana nemunhu kudini. Haiwa. Aidha hapo, aidha haadi kuuya. Nemi. Havadi kuuya vanhu. Ehe, munhu wakaromba hambofi akabvuma, muzukuru, kuti hendei ndakaromba, mundorasha zvinhu zvangu. Hakuna zvakadaro. Munhu akaromba unotoramba kuti haa, handizvizivi, ende kun'anga handiendi. Saka imi musava nei naye munhu uyoyo kuti waramba wadii. Batanai vakabatana. Chero uri hwani, batanai vakabatana, muuye kuna sekuru Magusha. Tomutorera rakacheka nyika. Kwete usiku. Aiwa, aiwa. Hatimbotori usiku. Mawiri amaita pana devatodzoka kuHarare kunotora zvinhu. Nezvinhu zvenyu zvouya zvoisiwa izvo zvinhu zvauya izvi. Chedu tovhara door kuti musasanganidzana maziso nevakomana vedu kana vachisvika. Oh, okay. Ah, ah, panozo Zvokuti vava vanogona kupinda ndiri panapa. Aiwa, zvinozobuda. Hamuna kuvatuma. Ah, zvozobuda hazvizobudi zvakanaka. Hazvizobudi zvakanaka, eh, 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 eh. Saka tino kwazvinosvikira. Eh, eh. Munoenda mondotsvaira mega, mosiya makilina mega. Tochiti chiuyai munomba. Tozoti yazvo zvinhu zvasvika hendi. Mondowana pari clear. Vana vedu tee takavharira mumba. Hatitodi kuti vasanganidzane Vasangana, nevakomana. eh. Eh. Totovavharira mumba. Toita basa redu. Mopisa moga Okay. zvinhu zvenyu. Eh. Ehe. Pane kuti ndinoona hangu vamwe vanhu vanokwera vachiudzwa nhema muzukuru dzokuti haa ndakapiwa chinhu ichi ndisingazivi Ehe. ndakazopiwa mushonga uyu ari mafuta elaki rebasa. Ai, hakuna chiremba anopa munhu mushonga waasingadi. Yes. Hakuna. Eh. Iye nhasi chaiko chaiko taseka namai mugweri mumwe. Tine umwe muzukuru watifonera zvakanaka-naka manheru ano. Toti kuda unoda mushonga wokubatsirwa. Tichisvika kwani ndipeiwo mushonga wemubombobo. Muri uyu muri kwaye here? Yeah. Eh. Tinayepo paya ndiye wanga achiona izvozvo foni yake. Eh. Tikati handimudaviri. Eh. Eh, anoona kuti munhu unotora oga Chaanoda. chaanoda. Ati iwe ini handizvigoni zvinhu zvauri kutaura. Ende handitodi vanhu vanoromba. Yes. Izvo ndotsinidzira ndatsinidzira. Usauya pano uchiti ndoda kuromba. Uya uchiti toda kubatsigwa. Hama yedu yakaromba. For sure toisa apo. Eh. Tovheneka toona kuti wakaromba here. Zvii zvaanazvo. Toisa mushonga wedu apa. Mushonga wedu unobaka wega. Okay. Hauisi moto. Eh. Ah. Tinongotaura kuti kumhuri kwavava Eh. kune moto here wakadai. For sure unobaka wega. Kana kuine zviriko. Kana kune zviriko. Right. Tochitevera mani. Eh. Tevera matsimba kuti wakafamba nepi, wakazvitora papi. Tosvika kusvika tasvika tozvitora. Saka izvozvo hatimbozezi. Vazukuru ngavarege kunetsewa. Nokuti ukatarisisa iko zvino vanhu vari kunetseka muzukuru havasi vanhu vane vabereki varipo. Ndizvozvo. Yes. Havasi vanhu vane vabereki varipo. Vanhu vaya vakatofigwa vana vekwabamukuru, vana vekwabamunini vakafigwa vaya ndo vaakusaidzigwa zvikwambo zviya. Saka ngavarege kutambudzika nenyaya dzakadaro dzezvikwambo izvi. Tinovabatsira. Ehe, tinovabatsira zvakanaka naka. Handiti. Ehe. Rimwe dambudziko riri kusangana nevazukuru sekuru kunyanya kuvasikana even nekuvakomana nevarume ngatiti vakadzi nekuvarume tinonzwa kwakunzi kune zvavanoti maspiritual husband kana kuti maspiritual wife kuti pandinorara ndinorara ndichishandiswa. Hai, hakuzi kuti mweya uya unongouya. Aa. Ndofunga mubvunzo uyoyo ndakambotobvunzwa neumwe munhu ari kuAustralia. Mweya uya wakauya kuburikidza nechinhu chakabatiwa ndibabunini, kuburikidza nechinhu chakabatiwa ndibamukuru. Ukasevenza mumusha umu, eh? Kuti uchienda manje vanhu vaitora zvinhu izvi voti uyu ndiye mudzimai wako. Okay. Right. Kuti chichienda hachichaendi, ivo havachina mari dzokuchipa kuti Chidzokere. chidzokere. Nokuti mweya uya kana wandobatwa muzukuru, ukangoona munhu unoti kwai ndafemba mweya uyu, hawadoenda, unoreva nhema. Mweya uya unoda kuti urihwe. Okay. Eh? Plus pakuurasa manje haungorasiwi kamudondo kuti tatourasa. Haiwa. Haiwa. Une marasigwa unoitiwa akatokosha kuti usiyane nemhuri inenge iripo. Ehe. Andi unoona tikafananidza muzukuru kune zvakaita nzvimbo dzakaita sekunana Beitbridge, Chipinge, kupi kupi kupi. Kune zviriko. Eh? Vanhu vanotora chikwambo netokoroshi vozviita chinhu one. Okay. Hakwete, zvinhu zvakasiyana. Chikwambo. Chikwambo. Chikwambo inyanga inondogadzikwa uko. Mouya nayo mumusha menyu. Inenge yakatogadzirigwa kumakuva uko. Ndochikwambo. Matora munhu guva, guva remunhu wamusingazivi, mouya naye muno mumusha. Gumisira yacho zvinozodii? Ndiye unozotora vana venyu achiita madzimai achidini achidini. Saka zvinhu izvozvo zvine mashandigwa azvo akadzama kuti zvibude mukati memusha. Ehe, hazvingonzi zvatopera. Hai. So tichidzokerai panyaya iyoyi yekuromba sekuru, mati imimi zviya zvekunzi ngatishandise ini semuenzaniso kuti Robert vafamba vanhu kunzvimbo dzakasiyana siyana achinzi Robert akaromba. Mouya kuna Robert, Robert ngatifambei semhuri, ini nekuziva kuti ndakabata vanati ha inini handidi zvekufamba, handidi zven'anga, ndinotonamata. Ende zvechiwa kunamata ndeichitonamata pamwe ndeitonzi kana elder kana hameno mazita atinopiwa kuchi neukuru hwedu kuchechi uku, asi ndichiziva kuti chi ndichiramba kufamba kudaro ndopamunotaura kuti imimi munhu iye haana basa. Haana kana basa, musamumanikidza uyu. Ende musazofa makamumanikidza. Because kuchechi koko unenge aitova nechigaro chikuru. Ndozviziva izvozvo. Une ane chigaro chikuru, anenge achitotuka n'anga dzacho idzodzo kuti mweya yesvina. Saka musamumanikidza. Uyai vanoda, vanobatana semhuri. Tinosvika mumba make, mudura rake maakazvichengetera. Tinosvika, tinozvitora chete. Saka mati kuti zvanyatsoti perei panoda mwedzi mitatu, 3 months. Aiwa, ipa tine taakukugadhaya. Okay. Kuti munhu uya haasi kunotora chimwe chinhu here. Ngokuti panondopera mwedzi mitatu shuwa shuwa kana wanga wakaromba ukaramba kuuya nevamwe. Vazhinji vatotorera havazoiti upenyu hwakanaka. Vanotostroka. Ngokuti wakaramba kuuya. Asi ukauya nevamwe vako, tikatora uripo, hatinokugadzira Oh, nevamwe vako. Munonegotiate, Tokutaurirana newe, tokugadziravo nevamwe vako. Kwete kuti iwe ndiwe unoshandisa vana ivavo, wouya navo, iwe uchiita sokuti wakanaka. Tikatora futi, zvinokuataka. Ko kana vari baba naamai? Vana baba kazhinji naamai. Hakuna mukadzi, ndingati vakare vakadzi ava, hakuna wanga asingazivi zvinoitwa nemurume wake. Nababa. Vaitoziva, ende vasiyana nevakadzi variko iko zvino. Nokuti anonzi usabata apa. Iye unosara achibata. Ya, stiri. Vasiyana vanhu ivava. Vasiyana. Vedu vavako iko zvino ukamuti apa musabata, uchada kuona kuti Chii? munei. Hamunei matodzivisiwa. Right. Saka vana mai vakare vaiziva zvaitogwa nevarume vavo. Vamwe vaitora ari madivisi chaivo. Kuda kuita mbiri yokurima. Mbiri yokurima, kusakura, nokudii, nokudii, ndiyo mbiri yokurima. Kwete mbiri yokundotora mushonga wokutorera vamwe mbeu. Hai. Hai. Handiti. Hatizvidi izvozvo. Sekuru, kuba kune mhando dzakasiyana siyana. Kune vanoba vanogona kuuya panopamba sepamba vosikopaza, vobva vapinda, vobva vaba, vobva vaenda. Koita vamwe, ndoda kuti iyo mozopedzisira neyayo yembavha dzinouya pamba kana kuti dzinouya kudanga kwemombe, dzosikotinha mombe dzichienda. Handiti dzimwe mbavha. Pane mbavha dzaveko iye zvinezvi dzekuti Robert nasekuru Makusha tinogona kuti paita claim yegold apa. Imwe yani 10,000, indo yani 10,000. Handiti imi ndimuri kumhanya mhanya muri pamberi. Handiti chiti apa pakazobuda gold tikatengesa takushayana profit yatichiita sei? Gold riya robuda. Makusha ona kuti pabuda 50,000 plus apa pane 10,000 ya Robert. Hachawanikwa. Hachawanikwa. Ndokufonera, aiwa mira ndiri ku Beitbridge. Mira ndaenda kuChiredzi. Handitozoona ndega kuti apa kapa ndavharwa, ndanyura. Apa mari pamwe ndatora futi chikwereti uko. Ndichiziva kuti pa claim paya payaka pakadhuka iti mari ndasi inotodzoka. Idzodzo nyaya dzakawanda muupenyu hwataakurarama pari zvino. Vanhu ivavo sekuru vangabatsirike here? Vanhu ivavo vanobatsirika. Mabatsiriro atinozovaita manje. E, anoda munhu ane zvivindi. Okay. Because tikaonawo kuti mwoyo wako hauna zvivindi eh. Hatigoni kuti tikubatsire zvakati tasita eh. E, nokuti vakomana vatoreva kuti vanondotora mm -hmm. Tikavasumudza chokwadi chokwadi kuti teverai e, Robert mm -hmm. Wajuta munhu wadai wadai mm. Hakuna chakanaka chinogona kubudirira chimwe mm. E. Mm. Saka katoshanda ipapo toita kuda kushanda nemunhu anozvipira kuti aiwa mm. Chavona uyo ndechake. Okay. Ehe mm. Nokuti kana akasagwadziwa munhu iyeye mm. Haagoni kudzosa chimwe chinhu. Ya, ehe. Andiwaona yes. Saka chokutanga mm. Ngaagwadziwe. Yes. Agwadziwa mm. Kuda uchaenda kuna ngana, kuda uchaenda kuna chimuti yeah, kuda uchaenda kunani achitsvagawo kuti yeah. Hachii chandi mm. Chadai mm. Oudzwa kuti dzokera nemari yevanhu. Okay. Ndozviri ndozviripo mm. Saka izvozvo manje mm. Mukoma Robert, hatizvigoni kuti zvinoitika neone day yeah. Eh, eh. Hazvigoni kuti zviitike neone day pavanhu vaitirana nyaya dzakafanana naidzodzo eh. Aa eh. Dzinogona kutitorera kana vhiki eh. Nokuti uya uchagwadziwa kudai gumbo eh. Omanya ombotsvagawo kuti chandigwadza gumbo iri chii eh. Eh. Ondoudzwa kuti indaudzosera mari oti ake zvake zviya mbuya hamugoni kundirapa eh, mari anenge ainayo eh, obhadhara eh, obhadhara eh, eh. Ucharapwa kusvikira gumbo riya roda kuora eh. Ndopaachazotanga kuti ouya eh. Saka zvinowesta upenyu hwevanhu mm. Asi kana unenge azvida eh. Togona kugadzira takadaro. Hatiporomisi kuti munhu unodzoka nacho mangwana mm. Aiwa yes. Pane zvimwe zvinhu mukoma Robert zvatinoita so mm. Mukurarama mm. Kana mamwe mabasa tikaatadza zvokuvatadza zvokuti tatadza eh. Aiwa tinotaurirana kuti tokudzorera mari yako eh. Panguva yakati eh. Iwewe chirega kutimanyisawo kuti nguva iyoyo isina kukwana eh. Wototi ndoda mari yangu nokuti makazokonewa basa rangu eh. Ah, ko kuna vachimuti kwawakabva uchiti ndakakonewa wakandodhimanda ah, no. Isusu toga tisu takati tinokudzorera yes. Saka mirira nguva yedu ikakwana tokudzorera eh. Ehe ndozvinoitika izvozvo. Handiti ehe ngatichiendai pambavha idzi dzekupaza dzimba nekupinda mumatanga evanhu. Mbavha dzinopaza dzimba haisi mhosva yadzo, imi ndi mune dambudziko. Ah. Papi futi ndabiro? Dambudziko renyu ihwani eh. Mukoma Robert mm. Makavaka imba hamuna mm. Kuisa juraro, munoda juraro rokuti vari kuseri vasaona kuti todya raisi tinomwa tii, handiti eh. Right mm. Ko kugadziravo kuti mbavha ikabata chinhu changu mm. Isainda munokoniwa nei? Tinenge tisingazive. Aa mune muchiziva kwai kuromba. Ehe, kana kuti vamwe unozonzwa kuti zvichida pamwe zvimwe zvinozonetsa zvonzi wakamboenda kun'anga ukanotora mushonga wembavha iwe ndo wapanduka. Aiwa hakuna eh. Mushonga unopanduka ipapo ndo pamorevegwa nemi mm. Munhu unongouya straight mm. Achiti ndoda mushonga wakati okay. Ndo waanopiwa iwe ukandoda mushonga wekuti danga rangu ng'ombe dzangu dzisatogwa eh. Unongopiwa mushonga wekuti ng'ombe dzisatogwa mm. Chete mm. Zvisina mhiko zvisina kana kudii eh. Wabata mbavha ukabata hwani apa eh. Chero kabisa havachadzokipo eh. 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 Vakadzoka pavanoziva kuti ndinge wakabatiwa mm. Zvikuru hakuna mushonga unonzi kwai unopanduka kuzve kwokuti watora chikwambo iwewe okay, eh. Ukazvitorera chikwambo chako mm. Uchokusevenzera mazuva acho echisevenza pamwe unoitiwa eh, unoitiwa ani pabasa ugodii Yes. Ugodii Eh. Kana warega basa saka uchashandei? Hapana. Chatove chinhu chichakunetsaka. Yes. Ehe Eh. Ndo imwe mishonga iyoyo inopanduka Mm -hmm. Hakuna zvakadaro kuti munhu anotora mushonga welucky mm. Wokuti kwai ndoda kuti pasabiwa mm. Wozopanduka wozoita mushonga unouraya vanhu Eh. Hakuna zvakadaro. Handiti Eh, hakuna. Saka uchinge wabirwa sekutaura kwamaita kuti isusu vanhu tisinenge tisina kuisa jurawo Right. Uchinge wabirwa manje Uchinge wabirwa mm. Watofanana nemunhu wa, wapondegwa mwana mm -hmm. Undihwisise ipapo muzukuru mm. Nhasi mukomana uyo akapondewa, toti wapondewa mukomana uyo, unogwadziwa iwe zvokuti unondovata nyangwe wava kuMozambique, wakutongofamba, asi n'anga inondokugadzirira chaiyo chaiyo une usina inopa usisa. Uchandosiya mari apo, ugosiya mari apo, ugosiya mari apo, ugosiya kusvikira shungu dzako dzapera. Saka gara wakagadzira, kugara wakagadzira kuri right, nokuti unongoziva kuti munhu akabata ndomubata. Kana ukazoda kuti mwana wangu uchadla pfukwa iye afa, haa, unogona kufa agorova, nokuti uya wamuuraya uchafamba. Mambavha dziriko muzukuru idzi, usafunga kuti dzongoba. Dzimwe dzotori nemishonga yokuti nyangwe ukaenda naye mukoti chaimo chaimo, unondokusiya kwewe. Takambosiona imwe yakaba muno muno muraini muno, yakaenda nemunhu kukoti, kasvika ikamubvunza mukoti kuti, "Magistrate, ndibvunzireiwo kuti munhu uyu paaindiona ndichiba huku dzake, wakaregere kunditi unoitei? Saka kumba kwangu ndokusina huku." Imbavha wakabudirira. Saka ini kumba kwangu handitende kukuuraya huku ndikaisa pamutariko. Iye unondopenga. Right, isusu pambavha zvikurukuru ngatiregei kutanga tabigwa. Kana wabigwa tinogadzira, asi ngatirege kutanga tabigwa, ngatigare takagadzira, takagadzirira kuti munhu akaba chinhu changu unodzoka nacho pano. Haumbofi wakatora chinhu kaiti ainhema dzako, ainhema dzako usina kupiwa mumavoko. Ah, unenge uchingozvinetsa, kuzvinetsa iko, kuti uchazodzoka tokuisa kumutemo wokubhurasha. Hazvidi kudero. Handiti. Saka zvimwe zvematambudziko, kuti matambudziko ari kusangana nevamwe vazukuru amunokwanisa kuvabatsira imi sekuru Makusha ndeapi? Matambudziko anokwanisa kubetserwa muzukuru, toti munhu semhuri, handiti? Semhuri oti mwana warashika njere, tinobatsira, tinobatsira, kwete zvokuti kufungidzira. Ehe, nokuti mhepo dzinobata kuvanhu dzakasiyana siyana. Kune mhepo dzengozi, kune mhepo dzezvikwambo. Saka vanhu vakungosanganisa kuti changodai chikwambo ndibamunini, chadai chikwambo ndivatete. Aa, ngatiregei kutanga kuparana, ngatitsvagei kuti aiwa, wakabata ndiani. Tikatanga kuparana tinogona kuparana iri nyaya yakapagwa nevakaenda kare. Ehe, hatichatohwisisani. Ngatigarei pasi semhuri titsvage kuti chakonzera chii, chii chiri kuitika. Ndo kazhinji kako ndo zvandokurudzira vazukuru navaya vanenge vachiti, "Ha, ini ndakarambwa, ini murume wangu kuti uchadzoka." Aiwa, anodzoka. Ehe, kana iri mhepo iri kuitisa, anodzoka. Kana chiri chii chinogona kuti chakudzingira murume, tikangochibata tinogadzira, anodzoka. Tadana vakawanda imo muno. Mai, mazano kane vakadzi vari kuendawo. Pane varume vari kutodzidzisa vakadzi, agomukwidza kana ndege, agozonzi, "Iwewe chi hausisiri type yangu iwe." Zve ndosaka waiona muzukuru izvo ungakahlamara nazvo here? Ndosaka waiona Chakwe Smith anga asingapi munhukadzi chitupa. Iwowo unoda kumudzidzisa, handiti? Asi baba vake vakarega kumudzidzisa, iwowo mudzidzisa. Uchatsvaga wewekilasi yake. Muzukuru, ini ndichida kuroora ndakanzi nasekuru, ndaida kuroora nesi, ndikanzi nasekuru vangu, "Iwe tsvaga grade yako, azviwa, tsvaga grade yako, hatidi kunetsekana newe." Saka pakuroora ticha hanganoroori munhu asina kudzidza. Hazviindirani. Ticha hangaroorwi nemunhu asina kudzidza. Ini pano ndototora ticha. Apa musina kudzidza. Handina kudzidza, handini fori, handidi. Unongoita mwedzi umwe chete woti a ndogarira rovheri. Odoinda. Tozvakangofanana naizvozvo. Vari kutizwa vakadzi, vari kutizawo varume, zvose zviriko. Asi kana muchida kutaurirana, for sure tinorevesa. Muvati musina kutaurirana, haazvigoni. Taitira vakawanda pano kana varipo vachipupura vega kuti aiwa sekuru tatotaurirana, aiwa zvinhu zvedu zvabuda zvakanaka, tataurirana, taakudzokerana. Taitira vakawanda. Ndokusaka kune inonzi pendula inopindura mwoyo wako iwe kuti aa tsoka kubva. Ipapaya futi unoona kuti vanokanganisa chii, vaprofita, n'anga, tisu tinokanganisa futi, nokuti iwewo unotiza mukadzi kubva iwe, handiti? Uyo girlfriend ichauya yoti ndakatoregwa murume wangu. Girlfriend ndiye ichapiwa mushonga wokudana murume uyu. Girlfriend yapiwa mushonga wokudana murume, murume uchadzoka here? Adzoke adanwa. Right. Saka ndokurudzira vana chiremba ipapo kuti aiwa, kana vachipa vanhu mishonga yekudlisana iya, yokudini, ngavatange vaongorora kuti mai ava vane vana vangani, uye vane mhuri yakadii, vanogara sei nemurume wavo, kwete kungoti iye unoti a ndakatorambwa ndechimwana chake ichi. One, hamuna kunyatso kuziva kuti baba ava chavatizisa chii, motopa uyu. Haa, ngationgororei ipapo, tisvike pakadzama chaipo chaipo kuti shuwa shuwa murume wakwe, tomupa mushonga kana wokudzora, nokuti unodzora munhu uri kumba kwake achiinda kusmall house. Zviri kuitika izvozvo. Ehe, vaprofita, n'anga, tese mugurupu rimwe chetero, tisu tinodori nemistake. Ehe, ngationgorore zvakanaka basa redu, tiriite zvakanaka ipapo, tiri kwerere nzveri. Handiti? Ehe. So kana vazukuru vachida kubatsirwa, vanotanga vauya kuno vosangana navo, mopinda mudare here, kana kuti munogona kuvafambira ikoko, vati sekuru huyai, moita zvamunenge maita musati maenda ikoko? Panofambiswa sei ipapo? Muzukuru, chakakosha kutanga, nyangwe ndichizosumuka kuti ndoenda kuHarare kundoshanda, muzukuru, ndofanira kuziva chandondobata ndisati ndasumuka pano. Iwe unogona kuti ndoenda kunorapa mugwere, izvo unondorapa mugwere ane ngozi. Saka kutanga wapinda mudare nemunhu, dare rakangofanana nemunhu waenda pascan. Oh, yeah. Handiti? Yes. Unogwara iwe, doctor unokuisa pascan, oona kuti chinokugwadza ndechichi, oziva mapirisi okutora. Saka neni wangatizive svimbo dzokutora kana ndichiuya kuHarare kuti kune muzukuru anoda zvakati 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 zvakati. Handiti? Ehe. Saka kuvari diaspora, vari kunze kwenyika? Tinopinda navo matare. Okay, pafoni. Ehe. Zvakanaka, unoita video call yake, topinda navo matare. Izvozvi totori neumwe wakatomira so anotoda kupinda matare. Tinopinda navo, ogutsikana kuti alright, dare rangu ndariwa sekuru. Saka totangira papi? Tobvumirana kuti totanga so. Ehe, kana achisumudza vakomana, osumudza vakomana, voita zvavanoita. Ehe. Handiti? Chinhu chatiri kugwisira iko zvino pavanhu vari diaspora, tiri kugwisira kuti toona kuti zvinozohlisa futi vanhu sevanhu vakadzidza izvi. Oziva kuti kare waingodzinda pakati undotora mushonga wako, wamuka watouya. Oh. Yes, zvaiitika izvo. Zvino toona kuti imi vanhu vadzidza kuti nditi chimuka uchitarira pakona yemba yako utore mushonga ipapo. Wahuroyi. Kwai sekuru vaya vadoro. Masaramusi. Masaramusi. Saka tinogwisira kuti dei tikawana nzira yakati tasa tasa tichivatumirawo mishonga yavo. Ehe, tiri kuibvisira nzira iyoyo. Vane ruzivo gwazvo vakatipawo ruzivo kuti fambisai mishonga yenyu so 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 so. Tikaita saizvozvo zvingatibatsira kuvanhu vari diaspora, nokuti vazhinji vanenge voona sokuti zvinhu zvavo zvinokona, zvinogona kuva riri dambudziko rokuti riri pamuviri. Tinogona kutaura, tinogona kundotora icho nechocho, asi pane mishonga yaunofanira kuti ugeze iwewe pachako, zvishandiwe iwewe pachako uripo, handiti, kuti zvinhu zvako zvinatso kujeka. Handiti. Ehe, nokuti pane mhepo dzakasiyana siyana muzvikuru. Imwe mhepo tinoenda newe kudondo, tokucherera, tokufutsira, tozokubudisa, wosiyamo kana huku kana chii, unoisiya mukati imomo, yofutsigwa imomo, kureva kuti mhepo iya tatoivharira nemunhu wayo, handiti? Zvasiyana nokudzinga ngozi. Hai, ngozi haidzingwisa izvozvo. Ngozi ine madzingirwa ayo. Mhepo dzakaipa dzezvikwambo dzine madzingirwa adzo, right? Ngozi chaiyo chaiyo muchida kuidzinga, hamuidzingi kuti kwai ndoda kudzinga ngozi. Hai. Hakuna zvakadaro. Hakuna zvakadaro. Ngozi inonzi ndoda kuibuditsa mutaurirana, mutaurirana, mowirirana nayo. Ende haikunetsi nokuti musi wayo wokupedzisira inobva yatongobuda futi kudzidza kwayo. Vakaungana, musi wokupedzisira inenge ichibuda kudzidza kwayo. Ehe, ndokugona ngozi ikoko. Handiti. Handei panyaya yemidzimu. Vamwe midzimu inouya nenzira dzakasiyana siyana, and manje chinonetsa ndechekuti vamwe vanongoti kwandafamba ndinongonzi ndine chivanhu, kwandafamba ndinongonzi ndine chivanhu, kwandafamba ndinongonzi ndine mudzimu. Panda ungazive sei kuti chivanhu chiri pandiri mudzimu unofanira kunge uchiuda kubuda? Vamwe vanogona kungoti mudzimu yakanzi pamwe uri kubuda asi hautauri, unongochema, kana kuti panogadziriswa sei ipapo? Muzukuru, ipapo ka pari tricky. Nokuti zvavakwa iko zvino ka, ini hangu zvimwe zvacho handizvigoni kuzvipinda. Handizvishovori, asi handigoni kuzvipinda. Zvakafanana nokuti kune manjuzu. Haa, njuzu handigoni kuibudisa. Asi mudzimu nyange wakaita sei, mudzimu harisi shavi. Mudzimu chinhu chinodanwa. Munhu unogadzikwa apa, mudzimu wodanwa, wobuda. Kana usingatauri, munodoona kuti mudzimu wabuda uri kuchema. Unoda mhengenura, unoda masununguresi. Munhu wese achifa, muzukuru, anokufamba pauro. Saka mudzimu haungovuyi uchitaura, nyangwe wateteguru, nyangwe wani, nyangwe wani, hauuyi uchitaura. Kubva makare makare mudzimu unotoitigwa mhinginura nemasunungure. Panobikwa doro paya, uya unobudiwa nemudzimu unenge achifanira kudya mushonga uyoyo kusvikira 7 days dzadii? Dzakwana. Dzakwana. Zvakangofanana nokuti toda kuti tibudise mudzimu pamuzukuru, tinofanira kutanga tamupa mhinginura nemasununguri kuti apa pake pavhurika, mudzimu uye utaure, handiti? Iripowo midzimu inenge yasungwa, yahwa nokusungwa, nokusungwa. Anoona kuti iko zvino vane advantage yei? Tiri kundovakira guva rasekuru, tiri kundova ipo paya ndopaakufira vana mai. Ehe, nokuti uya muvengi uya unodoniwana chance chokunokora vhipa. Ndo zvatava kusangana nazvo zvakawanda izvo. Muri kuvakira guva, uya uri bishi kunokora vhu achiisa muhomwe. Ani unoona utsotsi hwavava nahwo. Right. Kare makuva aivakigwa here? Kwakusina. Aidorongwa mabwe. Mbudzi dzototamba pamusoro. Zvino imi nokuda kuisa matiles. Havamboregi. Havamboregi kutora vhu parinda ipapo. Iye agara akakumakai. Ende muchanetsewa nababa venyu. Vana vazhinji havanetsewi nezvimwe zvinhu. Vari kunetsewa nevabereki vavo vakavabereka chaivo chaivo vachishandisiwa. Midzimu yava kupindugwa ichishandisiwa. Yodonetsa iwe mwana. Woshaiwa kuti chii chiri kuitika. Mudzimu mudzimu, mudzimu harisi shavi, shavi ndorinodzikwanzi rinoda kutasiswa roridzigwa ngoma. Shavi nemudzimu zvakasiyana. Mudzimu unodanwa unouya. Haugoni kutora 2 days usingabudi. Hausi mudzimu. Handiti? Hausi. Sekuru Makusha, pane imwe nyaya zvakare yehama dziri kufa dzichipondwa. Vanhu vanogona kuti takaita svondo redu tichitsvaga hama yedu, takazongonzwa kuti awanikwa kwakati, atoora atomabhonzo, akamuuraya hatizive. Nhingi akaenda kuGokwe kunoita zvaaiita ikoko, takazongonzwa kuti akafa, tikangonotora hama yedu tikaita sei, takamuviga. Mbavha dzacho panogona kunzi mbavha dzacho dzinenge dziri kuzikanwa, asi pane pasina umbowo. Munoziva kuti nyaya dzisina umbowo kukoti kupedza nguva, asi vanhu vachinyatsoziva kuti ndinhingi akaita sei akaponda apa. Kuita vamwe vanenge vasingatozivi kuti kana ndiani, asi takazongonzwa kuti senge mutauni uku munhu anenge achifamba achibva kubasa, pane kona inogarirwa vanhu, munhu opondwa obva aita sei, obva afa. Vanhu ivava vangabatsirike sei? Muzukuru, vanhu ivavo vanobatsirika. Ndodzoka futi kunyaya yako iya yawambotanga yerukwa iya iya. Vanhu ivavo vanobatsirika. Asi hatidi kutarisira kuti munhu uyu unogona kugwa nhasi. Tinoda nguva yekuti tichaenda paguva pake tondogadzira straight straight. Regai kugadzirisa pafoni zvinhu zvakadaro. Handiti ka? Uyai motaurirana nasekuru Makusha, ndonogadzira paguva straight. Hai nhema dzenyu. Hai izvo ndo zvaizikamwa nasekuru vangu zvokunyanya. Ehe. Vanonotinwa mondi. Unobuda kumusha kwaakaurawa. Ndisei kumusha kwangu makandiurairira. Handiti? Izvo ndo zvavaiziva. Sekuru vangu vaidova nembiri yakanyanyisa yokuti ukavhunza mane gove mose muberengwa vaitokuudza kuti inda kwavaChihota. Vainozvigona izvozvo. Vane dzimwe vanhu vakaurawa muhondo vavakatomutsa takura izvo. Vakandogwa kuti iwe ndo wakanditengesa ndichiri kumabhunu ndichibva kundoteteredza hove, ukanditengesa ukati uyo munhu ndiye unobikira magandanga, ndiye mukuru wemagandanga. Ikagwa ngozi munhu achidla lona kusungwa nemacheni aidambuka eng'ombe. Saka uyo mushonga handifungidziri. Haiwa uripo muzukuru. Handiti? Ehe, ndiyo inonzi pfukwa iwe. Pfukwa. Kana munhu ari wokuti manatso kuona kuti shuwa shuwa tagwadziwa nehama yenyu ichiri kumochari paya, mukauya tikagadzira tikandomuviga takamubatisa, inhema dzenyu haiti vhiki. Hazvigoneki, haiti vhiki. Ehe. Imi munozomira vaya vachifambavo vachivhara. Vachivhara. Kwaisekuru Makusha tavuya, munhu wakaurawa. Ndiyo iya yandambotaura kuti unenge wakupedza nguva iyo. Uchandowira nepamwe paunenge uchibhadhara, asi pasina chobuda. Ehe, munhu ngaagare akagadzirwa. Handiti ka? Mashoko enyu sekuru ekupedzisira kwazukuru vari kukuonai pazuva ranhasi ndeyekuti chii? Mashoko angu okupedzisira ndeokuti vazukuru, ngatishandei tose mune zvakanaka. Isu tinokugamuchiraiwo zvakanaka, tichishanda nemi mune zvakanaka. Zvatee tataurirana kuti ngazviitike zvakadai, ngazvive zvinoitika saizvozvo nenguva iyoyo. Right. Kana tataurirana kuti ichi chikakona tinozodai, tinofanira kuitirana saizvozvo. Ndo zvatokurudzira kuvazukuru vedu. Hazvigwiwi kuti tikaona woita noise, tinongokudzosera hedu mari yako, but haa. Hazvinei zvisiri izvo. Iwe wakavuya pasina noise. Sekuru Makusha havadi noise, vanoda kuti titaurirane. Inga wani ukaenda kuchipatara vanozama jekiseni iro, vagozama iro, vagozama iro. Eh, naivo vanhu vaya vanoroya vanoroya vachiziva kuti tikaisa iri jekiseni. Vanenge vakatobvira kure vachikuzama chete. Aiwa, iwe hausi kuroyiwa nemuroyi unofamba usiku. Aa, varoyi chaivo chaivo tisu n'anga. Saka sekuru Makusha vanenge vogwa nemushonga wakaisiwa neimwe n'anga. Saka vapewo nguva yekuti vabaye jekiseni rinondokunda riya. Ndozvandokurudzira vazukuru vangu. Asi musachema vedzimba, vedzimba please musachema. Kuti kwai imba yangu yaputsika ichadzoki. Haa, uya tigare pasi tione kuti chaputsa imba chii muzukuru. Tidzose kana vari baba. Zvinosiririsa kuti mwana akure asina mai baba. Haa, kwete, hatidi zvinhu zvakadaro. Baba ngavadzoke kuvana, mai ngavadzoke kuvana. Ndo mashoko angu okupedzisira. Handiti ka? Aiwa, ndinokutendai sekuru sekuvimbisa kwandakaita. Pamba ndasvika, pamba ndatsika. Regai tione kuti vazukuru vanoti chii. Ndakuzoti aiwa, sekuru pamba pavo ndakapasvika, pavanoitira matara avo ndinopaziva. Hamungatize musha nekuda kwekuti muzukuru adza abhadhara $50, monzi maakundivhara. Pamba taakuita se takupaziva. Unopaziva. Handiti ka? Ndizvozvo. Aiwa. Zvinokudzwa chaizvo. Tatenda sekuru. Ndinotenda. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.